Makanzwa sei mbudzi ipi akadziurawo? Ndakagwadziwa. Mukadi kugotaura kuti musauraya mbudzi yangu. Unongomanikidzwa usingadi. Nomanikidzwa usingadi. Ndobva yatotogwa. Makangonyarara. Nyango vanhu vakakudhifendai paindaneti kuti hakuna murume asinganyepi asi mimi dzenyu dzipamberi. Moziva? Ehe. Chitiudzai. Hembe makatengesera vanhu vangani? Nokuti nyaya yatozara munomu. Taurai chokwadi. Vanenge vaviri. Makatengesa chii nechii kuvanhu vacho? Vanenge vama t-shirt maviri. Sei makatengesa ma-t-shirt kuvanhu ivavo? Maida kuvaraigwawo. Maida kuvara mashops. Ndipo maida kuvara kwandike. Maida kuvara kwa paizvi. Ngome. Ngome. Wokwava nengome. Kwani? Asiri kuzvimtondo. Kuzvimtondo. Asi kune bhuku rinonzi kuzvimtondo. Iko chienda kwachivi. Kunonzi kune zvimtondo. Kumwe kune kuzvimtondo. Ndokwava nendavi. Saka t-shirt imwe makaitengesa nemari. $5 t-shirt. Yakambopfekwa. Ashiti. Because bhero rinoita 50 cents kana $1. Saka mukunyepa. Mukunyepa. Ipapo mari vanhema. Ipapo beji. Ashiti. T-shirt yakatengeswa ne$5. Chitangidzai. T-shirt yakatengeswa nemari. $3. Taurai futi chokwadi. T-shirt yakatengeswa nemari. Nemapondo. Chitaurai chokwadi zvakare babaruva. Pondo. T-shirt yakatengeswa nemari. $2. Saka sei matanga kuti 5? Kusei mazoti 3. Makanganisa zvenyu. Saka makatengesa nemumwe bva matengesa ne$3. Matengesa ne$2. Musi wekutanga, musi wepiri bva matora futi imwe t-shirt. Wakati chichakaitika makati una t-shirt wakati une t-shirt here chichakaitika. Ngototi kwai. Une t-shirt wewe kwai ndodawo t-shirt yomunayo. Yerudzi. Itsukwe. Kwe blue iripo. Iyo iripo. Saka makatengesa yetsvuku neyerudzi futi. Ndakatengesa tsvuku neimwe. Ndembova nayo. Asi hanzayo sidzo dzega dzawakatengesa kwakatengesa dzakati izo ndotoka. Watengesera vakomana anogara kupi? Anogara siri koko. Nekuti wekuzvimbuka ndiye akasasvokodzesa. Andinoona kuti nyaya idzi dzaisvika. Chese chari kuita chiri kusvika kwandiri babaruva. Iyopo wandiona ndisvika pana ukati idzotsera handina zvarinoziva. Ngati hariziviri. Ko zvinhu zvavana musati matanga kutengesa. Ko zvinhu zvaMaiRuva musati matanga kutengesa. Ma2 piece. MaiRuva, babaruva vakatengesa hembe ngani? Taurai chokwadi. Makazonzwana nekuti vakatengesa hembe. Vakafonekwa nani? Kuti kudi? Hanzi madoro ndo mari kuti basa kutengesa nhumbi. Alright. Alright. Ndo vakasvitsiwa shoko. Shoko ndobva razosvika kuna sabhuku. Sabhuku asi manjewo vakatoudzwa nemunhu wembwa. Munhu wembwa anogarepi? Kwachivi. Munhu wembwa ndiye akatosta shoko kuna sabhuku. Munhu wembwa andifunga anogara Machivini. Nekuti munhu wembwa akaona sabhuku akati apa mbwa yenyanziwo mbwa yanga iri panapa ndiyo kwana tizaiko. Nema dzangu. Iti nhema izvozvi kansela ndowafonera. Kwatizai. Aisi akansela asi ndiye hama yakwatizai. Aisi hama yavo nai munhu kwakabva mbwa iyoyo. Hama yavo. Saka unoda kuita nharo dzei? Andakaita nharo kuti iyo takatoinangira zvezvo. Saka
Tengesegwa na uya wa. mukomana zvaishandapo Eh. anona kuti ndinadzo dzose information Nasiziva. wakatengesegwa nemukomana chakabiwa chimbwa ichocho ndobva nemukomana aishanda ipapo ndotengesera iwewe Iye akambotoivonawo. Eh. Iye muridzi wayo. ndokudii Wangovhunza. iwe wakaitenga nemari iko Ningai. ndobva waitengesa nemari Uko. Uko ndanda muno mutiri 5 akaramba. akazodi Akangondipa pondo. paipai wakamboti ukapuwa $3 handei mberi saka ini dambudziko randatoona kuti muupenyu hwangu newe babaruva mune dambudziko guru rako rinoda kuti iri manje rabadzi baba vasati vaona varigadzise riri pachena babaruva munonyepa muona ndo dambudziko guru ramunaro ehe munonyepa nyange vanhu vakakudhifendai paindaneti kuti hakuna murume asinganyepi asi mimi dzenyu dzipamberi moziva ehe apa richiri nyoro kai fresh from the meat nyama inonepa ndionerewo kunditenderedza pfungwa dzangu ine zvikanga zvakandovedzenga mwari ndinoda kukuudzai wakataguwa rekuti imimi munge muchiti wakanyengera nemwe mbuya taura chokwadi ndodai imimi mutaure shuwa ndiani wakataura nawe kuti panopo tinoti mbudzi mbuya taurai nawo chii chakaitika kuti mbudzi iurawo ndapana mbuya Tangu kuti mbudzi ngaivurawe nani nana baruva. chimbomira vataure vakati hanzi ngaiurawo zvaita sei Pamurivo unonetsa unotinetsa pano. mama nditambura nemuriwo here mbuya Kana pamamajangisi kwaya atingati mangu mazuva ose majangisi. saka ndo zvakaita kuti mbudzi iurawe yakaurawa ndirini mbudzi sura zuro saka mutori nenyama ka yakazara iri ti yakati bayai vanhu ndotona nechidya here nhasi mondipa chidya here vasikana vakavedzenga MaiRuva ndizvo here makati mbudzi iyi ndenge isati yanezamo imi maida here kuti mbudzi yenyu iurawa MaiRuva chii chakaitika chitaura chokwadi taurai zvakaitika MaiRuva zvino chii chakaitika akadero ndibabaruva babaruva vakaenda nababa kuti ndapanga muriwo ndokudii zvikanzi touraya akati touraya nyi ndiani ani babaruva ndobva imimi maida here kuti ife kana kuti mamusingadi makanzwa sei mbudzi yenyu payakanzi urawo mukadi kugotaura kuti musauraya mbudzi yangu nomanikidzwa usingadi ndobva yatotogwa makangonyarara